nechitindo Joshua. Rikiti vo 6 minutes past 11 ingotanga imakanyudza gejo baba Isabel. Ejo kwade muri ya Zimbabwe ndiri mukadibe kufafedza dziri kuitika matima na wasenyika iro muri ya Zimbabwe dzandinadzo paro ndati ndakapakata ndine nyaya yechituna chakaita 3 days chat chavigwa asi gomba ratocherwa sekuti kunyangwe madzimambo kunyangwe utungamiriri wenzvimbo vakasvika vakati izvo hamuna mhosva icho kwade kuti guva rakarara rikaita zuva risina kupfutsirwa rinofanira kuti ribhadhagwe chikonzero rashamira denga rinogona kusvibira denga rikasadonedza mvura asi kana mchinge maita izvozvo munobhadhara kwamambo asi pandiri kutaura apa mambo akasvika akati izvo wangu muchiwangu chidi munobhadhara apa mubhadhari ndaremerwa. Matisi chakaitika Munhu akaita 3 days ari mumba gomba racherwa asi munhu akasvika kwese kunovigwa. Good. Idzai muri yeZimbabwe rikanditaure nyaya ndiri kutaura panapa yakaoma. Ndichaenda zvakare muri yeZimbabwe ndichienda zvangu pahwedza apa yemwana akarohwa nemheni ari mumvura vachiredza hove kana kuti kuteya mumbure. Asi zvandiri kutaura ndezvokuti pamazuva matatu mukati menzvimbo yehwedza manga marohwa vanhu nemvura vanokona kuita 4 pamazuva matatu 4 vanga varohwa nemvura. Asi zvandakuda kutaura panguva ino muri yeZimbabwe ndati zvakare ndinofanira kuti ndizivise kuti muri yeZimbabwe mativi inobanikwa muri vanhu vakawanda vari kuita noise nemhirizhonga iyi ichakonzera vakawanda kuti vamwe vachona vasatambe muzororo mune zvakanaka nenyaya yekusawirirana nenyaya yekudzorerana mashoko. Saka chokwadi chakanaka ndechekuti vanhu vese dai vaikwanisa kunzwisisa kuti izvo kana mumwe areba kuita murefu zvininipise kuita mupfupi zvinogona kuita sei kubvisa ipapo pamwe. Asi hatinoda kupedza nguva chipika chikodhadhama ntawe dzikotuwa muri yeZimbabwe paka mapindira papi 07 Bowera nyudza igejo muri yeZimbabwe kuna chituna chakaita 3 days ndingangoti 2 days zakakwana richisira rozokwana chisina kuvigwa asi musha wacherwa. Mushure mekuti muri mwanakadzi akafa afa kudaro vanhu vakaungana nokuchema. Mushure mekuti vanhu nezuro wacho mukadzi akatoenda kumukando aenda kumukando ndiye mumwe munhu akanga aripo achitopiwa mari yake ndokubva apiwa mari yake akapiwa mari inokwana kuita iyo 2717 US yaakapiwa kumukando. Apiwa mari yake iyoyo zvaienda nemaedhirano avaiita pamukando wavo ndiye munhu akanga ine mari yakawanda. Vamwe vanhu vakambopikisana vachiti izvo kupera kwegore tati munhu nemunhu akwanise kuwana mari yakaenzera nemumwe nekuti munhu wese ari kuenda kuzorora kana pane vanhu mari dzimwe maextra vozopiwa semazuva ose panopiwa munhu yake. Amai vakashevedzera vakati ndokusaka ndakandakaichengetedza ndaiziva kuti pane panichazoda kuitora ndoda kuishandisa ndokuchinjana mashoko mukati memukando wavaiita veukama vakanga vari kuona kuita 4 nekuti mukando kwanga une vanhu vaisvika 14 asi vanhu vemurimwe chete vane ukama sokuti muzukuru ambuya nanatete vanga vari kuona kuita 4 vari mukati megrupu iri. Muri yeZimbabwe amai ava vakamuka mangwana makuseni vachishevedzera nyaya yekuti mangwana ndiri kumuka ndichienda kunotengera vamwe vana vangu ndiri kuenda kuguta reHarare ndoda kunotsvakirawo vana vangu zvinhu zvekrisimasi. Zuva ravakamuka kuma KB musi wechinda chobukira kapera havana kukwanisa kumuka chikonzero vakamuka vachirwara kubva kuma8 kuma6 kuseni vachishedza kuti handisi kunze kwadzo murume achienda kumunda kuma12 achizoshedzwa murume kubva kumunda kuti uyai kunoko amai vanyanya kurwara achisvika murume akasvika akungobata hake munhu panga pasisina vangu vatoshaya ndokutorwa ndobva vaendeswa kuchipatara kokuti izvo dokta anokonfema anze kuti munhu achiri mupenyero zvichibva zvaoneka kuti dokta ari kureva kuti munhu hapachisina munhu afa asi munhu pakazoonekwa kwakangonzi iBP yanga yakakwira. Wow ndokutorwa munhu mukoma KB mutumbi uchinzi ngauende unovigwa ngauende unotsengetedzwa. Vanhu vakatora mutumbi ukaiswa mumba wapedza kuiswa mumba vanhu nevanhu vakanga vari pazvirongwa zvavo masawira akapinza chinza chinogeza mutumbi wokupedzesera kuti mutumbi uzoita sei uzonovigwa. Musha uchibva wacherwa wakatoratidzwa vanhu kuma6 kuseni vanhu vanochera musha vanga vatouzwa vanhu varipo vachichema. Mukoma KB ndiri kutaura panapa inzwai vanhu vachera musha vatosvika pakunoudza vakuru neveukama kuti kuno kumuta waita zvakanaka musha waita zvakanaka kana pane zvinofambisa zvinoita nemutumbi ngazviitwe zvese chikonzero nenguva yakati vanhu vari kuzivisa kuti vachaenda kunoviga mutumbi. Mwana waamai ava anove mwanasikana anogara mukati meguta reHarare asi mukati meguta reHarare ndo mune imba yake asi mwanasikana uyu anoshandira kunzvimbo inonzi Lalapansi. Ndokubva asvika parufu apa achiudza kuti mai vako vakashayika. Mwanasikana akamira kunze kwemusha akati kana muchirevesa kuti mai vangu vafa zvamandifonera zvefoni ndada kugutsikana
ndauya zvangu but handisai nadzivisa kuti afa ndiani. Zvikanzi vanhu vese vari kuona vakazara mumusha, vanhu vose vari kuona vakagara vese ava vari pamvuri nevakamira vese vauya pana ruchema mai vako ndo vafa. Zvikanzi hongu mabhegi angu aya pinzai mumba, inini handipinde mumba. Mwana akaramba kupinda mumba. Handipinde paruvazhe. Okay. Ndiri kudzoka ndokubva uyu ndiye mwanasikana mukuru anoshanda rimwe basa revanhu vari muhurumende, ane basa raanoita. Ndobva urakaenda ndokubva auya kumba kwake guta reHarare, ndokuzodzokera kurufu rwamai vake. Achisvika kumba kwamai vake vakasvika vari vanhu 4, varume 3 nevakadzi vanga vanhu 5. Okay. Varume 3 nevakadzi 2 kusanganisira iye, kureva kuti akazouya nevamwe varume 3 neumwe mukadzi 1 naiye wechi5. But pavanhu apa hapana akaintroducwa achinzi iyo nditete vedu ndisekuru vedu, kuratidza kwakaroorwa veukama. Akangosvika navo akati ndevamwe vangu vandauya navo vari kundikuta pakufirwa naamai. Ndizvozvo kubasa kwandirosevenza. alright. Mukoma KB zvikanzi Mutumbi mwanasikana akati inini handizi kukwesa kuti ndione mai vangu. Ndokubva afamba nevanhu ava, ndokusvika padhoo, ndokubva ati kuvanhu ava, veduwe marwadziro andiri kuitwa ndikaona mai vangu ndinogona kutodunha ndikafa zvachose. Ndiri kukumbira vandauya navo ndionereiwo imimi mai vangu. Kuona kwenyu ndokuona kwangu. Vanhu vaive vakapinda. Chiri kunetsa ndechekuti pavakapinda vakafuka mucheka vari vese mune mumwe anga ane mucheka waanga akafuka. But micheka yanga akafukwa nevanhu ava yange yakasiyana makala. Panga pane mucheka wehanga wondasenge wematare, wozoita mucheka weblack, koita mucheka wewhite nemucheka weblue. Yange iri mucheka yakasiyana yange yakafuka vanhu. Asi pavaona Mutumbi vaitanga vafukama vobva vaona Mutumbi. Right. Zvikanzi chibudai zvenyu pasi, vachibva buda panze. Vabuda panze kudaro kwakanzi vanasawira nguva yauda kukwana itai kuti Mutumbi ugezeswe. Kana uchinge wagezeswa Mutumbi uyu vanhu vazoita body viewing, waakuzoenda kupi kumakuva kunoradzikwa. Mwanasikana akati zvese izvo handiri kusvika pasviri. Pese painzi uya aiti kune vanhu vakabva navo veve endai muonera. Vanhu ava vakaintroduce zvinzi ishamwari dzekubasa. Okay. Right. Ndobva vaenda pavanhu ivavo paitori nomwe anoratidza kuti mwanasikana mwanakomana anogona kunge achitori kuchikoro. But mwana iye ndiye ainyanya kutungamira asi paine vamwe makuru. Mukoma KB Mutumbi wakugezeswa. Kana Mutumbi uchigezeswa nanasawira munopinda vanasawira vari kugezesa, kwozoita veukama vanenge varipo vanoona zviri kufambiswa sei. Ndakambotaura zvakare nyaya yemukadzi akanetsa kuviga zvakare mushure mekunzi chipfeko chake chemukati achisi kuonekwa changunyuka nasawira. Mukoma KB vanhu vachigezesa, vanhu vakapedzisira vangoona sawira aigezesa akangofugama. Akangofugama kusvikira vanhu vazoona kuti kusawira ichi chaitika. Ndikuona kuti musawira anga akabatwa ruoko nemutumbi wemunhu akafa, kubatwa nematunha nemaoko maviri kuti dzvi paruoko rumwe chete. But nyaya yakanetsa ndeyekuti munhu anga akabatwa haana kukwanisa kuudza vamwe kuti veduwe wona zvitika ndakabata, akabva angosika ndezi kusvika vamwe kuti ndaiwe vakanaka kugeseka munhu naiwe. Vakamutarisa munhu ari kubwaira bhodhi ikaratidza kuti munhu mupenyu asi hasi kumuvha, kusvikira vatozoona kuti wonai maoko emunhu akatobatwa nemunhu mufi. Ndopakatanga kushedzewa vanhu sabhuku munhu kudiwa mukati, sabhuku vapinda mukati. Hama dzemukadzi uyu afa kupinda mukati vapinda mukati. Vanhu vareverera zvakare kusvikira kubva kuseni munhu achigezeswa munhu akabatwa ndokuzoenda kupi mukati menzvimbo yasabhuku achibva audzwa. Sabhuku akati ngakupinde masahwira nevamwe vanhu vambotaura nokureverera. Dzimwe dzenguva pamwe zvamaita sei zvichaitika kusvikira zuva ravira ramangwana zvakare ndopakazonzi tinofanira kuudza vanhu vakafanana noutungamiriri madzishe, nokuti isusu pachedu munomu mutemo unoti kana guva richinge racherwa rinofanira kuti munhu aite sei akwanise kuvigwa. Rikarara rakashama imhosva inofanira kuti itoripwa. Right. But pakaudzwa vakuru vahedhimeni venzimbe imomo vakati izvo zviri kuitika zvakatooma izvo nemi uritori dambudziko kwamuri. But munhu anga akabatwa Mukoma KB mukadzi mukuru asi ari sagwira wepamba apa atoriwo nemurume wake nemhuri yake. Right. Murume achibva taura kuti veduwe kozvaitika zvakamira sei. Asi chakanetsa vanhu ndechekuti nguva yakataurwa mashoko ekunzizvo sagwira akabatwa mukadzi umo mwanasikana akauya nevanhu vaive akabva shaikwa payadi akanyangarika akadisapia haana kuonekwa. Ko hama dziya hama neshamwari dzakauya nadzo dzanga dzakagara pansi. Okay. So hama neshamwari dzedze dzanga dzisingauzwi chikonzero chinhu chaitika ichi chaiudzwa veukama chete.
pindai mumba asi pakazovira zuva vanhu vakunze kurara vakachengeta guva vanhu vakatoti kuchi chiri kuitika kusvika zvazobata sezvinzika kuti ndo zviri kuitika kusvikira vanzi veukama right vanhu vaya manje mwanasikana uya uyu ari kunze ari kupi audzwi chitiko chaitika panapa nekuti mwanasikana uyu ndiye mwanasikana mukuru wepana apa ende pamba pandiri kutaura apa hapana baba mwanasikana uyu kushanda basa kwaanoshanda ndiye atori breadwinner wepamba apa ngaaudzwe chikonzero ndo zviri kuitika panapa mwanasikana uyu akaita zvekutsvaka kuita zvekufonerwa foni yake isingaite akatozouya patopera nguva ndikubva asvika musikana uyu ndo zvaitika musikana uyu ndo paakaenda kune vanhu vaya vekufuka machira vaya vakauya navo vaya zvikanzi ndiri kukumbira mupinde mumba umo kana mune zvamunogona kubatsira muri kunze mune zviitiko zvaitika asi endai nevakuru right achibva piwa sabhuku nevamwe vana baba munini neveukama vakanga varipo vachibva vapinda mumba vapinda mumba imomo vachipinda mumba imomo pane anga kabata kanenge karabha kanenge kachambuku kana kuti kamuswe kaakatanga kuburitsira mumba imomo achibva rowa mai akarowa mai vakabata ruoko ndobva arowa mutumbi achipedza kurowa mai ava achipedza kurowa mutumbi ndobva wafa wakadaro waregedza mono kuchibva kwanzi amai tiri kukumbira kuti musati mabva pamuri apa pupurai kana mune zvichikuita nekubata kwamakaita vanhu vangani vageza mutumbi uyu vanhu vangani vapinda munomu vanhu vangani vakaenda kunotora mutumbi kuchipatara kumoshari ndo pakatanga kutaurwa mukoma KB namai ava zvikanzi chandiri kukumbira inini ndechekuti inini hatina kunge takafara naamai ava mushure mekumukando watanga tiri vachipiwa raundi yavo inini nanhengi tisu tine zvatakakonzera pamusoro paamai ava rufu rwavo tatanga kuuya usiku kwavari asi vachibva pamukando takavatora tsoka yavo tichibva tatora mumvuri wavo tatora mumvuri wavo izvezvi amai ava nguva yavakatorwa vachinzi vari kurwara vakaendeswa kuchipatara dai pakasvika vanhu vanenge imimwe vangadai vakaramba nekuti mumvuri wavo takauisa mubhotoro ndo zvakonzera kuti mai vafa nguva yakataurwa mashoko iwawo umwe murume anova ndiye sabhuku pamba apa mukadzi mumwe akataurwa mukadzi wake sabhuku akati ngaiteurwa murumba chete ngaisabude panze zvikanzi neveukama vemunhu uyu hatisi kuita izvozvo vanhu ngavazive zviri kuitika nekuti sabhuku mukaramba muri kuona zvaitiva mai ava havanawo vakaudza hapana izviziva asi vazobatwa ivo kureva kuti zvinhu zvisati zvadarika izvo zvikange zvenge zvaakuitika kumukadzi wenyu kumba kwenyu muchazoudza ani sabhuku ndopakati vanhu ngaudzwa vanhu ndokuunganidzwa vanhu varipo zvikanzi vari kutaurwa mazita vese ava ngavaungana pa vanga vachikwenda kuita ivo 4 vakadzi vakakonzera rufu rwamai ava dambudziko nderekuti havana kuita sei mari yemukando havana kubvuma kuti pamari yemukando vane mari yavo iyo vaiti handikwanisi kutora imari yakazvimirira kuti imari yangu kwozoita mari yepasaidi inogona kugovana vanhu asi mari iyi yakanga iri muhomwe imwe chete zvikanzi pamari iyi mari yaamai ava yakazvimirira ndiiyi asi ichagovana mari iyi zvikanzi nemadzimai ava aiwa dai mari yese yagovewa kana yagovewa yese kana pane dzimwe mari vachazopiwa pachatanga kupiwa vanhu ma11 nekuti apa tiri kugovana kuti mumwe nemwe aende nemari zvikanzi nemamwe aiwa inini mari yangu ndokusaka ndaisiya ndaida kuishandisa ende vanobata mari vakazvinzonditora dzimwe neti ndikapiwa mari ndaiwa mari ndaidzora ikoko zvakangofanira kuti aimo mumukando imari yandaichengetesa but munhu wataichengetesa ndiye 1 saka anofanira kundipa mari yangu yakazvimirira zvikanzi achifanira kuita ndikutaka kutukana uri pakuita sei vakati ini mukati mekutaura mwanasikana uye akati izvo sabhuku hazvinetsi kana musingadimi kuti yaigarirwe pasi torai mukadzi wenyu muite sei muende sabhuku ndokuramwa ipo pachiti zvose zvamuchaita pano itai izvi kasipichi isataura nasabhuku panapa ini achataura sabhuku achibva achibva buda ndikutora mukadzi vakachinzi mukadzi wangu waperwa ndikubuda nemukadzi wake ave kumba mukoma KB sabhuku ave kumba mutumbi wasara zvikanzi hatikarambe tichienda mazuva munhu yote sei ngaavigwe parufu rwamai ava pakanzi izvo hapana munhu ane chaari kutaura pano kunze kwemwanasikana nowe mwana wamai ava ingosumuka iwewe ungoti ndiri kutenda vanhu nezvakaitika pano vanhu vese vagere nguva racherwa vamusikana nobva ngosuma ndiri kutenda nezvakaitika pano asi anongoziva chete kuti ane chokuita namai vangu aiwa chataurana vanhu vakataurwa mazita vaive vamwe asiri mukadzi wasabhuku vanga vakangogara vakamirira kuti nyaya ichienda kopi asi vaifunga kuti achazosheredza vanhu kuunganidza vanhu ndi sabhuku asi sabhuku anga atoramwa nemukadzi wake vaenda vanhu vachipedza kufutsira mukoma KB mukadzi wasabhuku akauya akashama akabvisa potopu ane mazamo pachena ari mukati mekutaura asi akachizvitaura iye achizviita iye amai vakafa vaya mungandiurayire here mari yangu
inga imari yangu wani mukaronda kagadi vangani vakapiwa mari dzemukando apa Yes. nenga kapiwa mukando akashandisa mari yake nenga kapiwa mukando akashandisa mari yake nasi uno ndafira chii amai Sabhuku vakutaura vachiri mukadzi uyo ndokuenda paguva ndokutakuda kupfukunura guva nemaoko kusvikira vazobatwa zvikanzi nemeshedza Sabhuku kuti mukadzi wake ari kuno Sabhuku akatorara kumba kwekwe akandotizwa nemukadzi akarara ndokunonzi Sabhuku muri pano mudzimai wenyu ari kupi zvikanzi handizivi kuti ari kubochera mvura yakandorusuka zvikanzi mukadzi wenyu ari kurufu zvakare dzokerai muzoona Sabhuku ndokunyara kusvika ndokuzoda kufonera chiti ndoda kufonera headman ndivaudze nezvaitika kuno kuti mukadzi wangu uri kupomerwa Sabhuku munofonera seiko muchiti muri kupomerwa mukadzi wenyu adzoka uko ende vamwe vakavari kushevedzera kuti aiwa zviri kunoitika kusvikira mukadzi waSabhuku ashedzera kuti mumba make ndo manga mune mumvuri wemufi ende kupfikirwa nemusvikiro iri inyaya kuti mufi ari kushevedzera kuti mandiviga sei ndisina kukwana mumvuri wangu unosara sei kumba kwevanhu indafutsirwa pano vakauya vaine zvavanga vakapfeka vachinzi izvo mumvuri ndinawo pano ndogona kutouisa vachitenderera guva vega vachisenga munhu ari kurwara vachiti pana pandiri kuisa mumvuri asi vamwe vakatenda vakatizvo tichada kubhadhira asi nyaya ndiri kutaura pazona asi muresi mamuri kuti mukadzi waSabhuku kutaura kuno kwatiri kuita nenyaya yekuti Sabhuku akaramba kudzoka ari kurwara nenjere ari kutenderera asi hama dzemukadzi waSabhuku dzakati kuna Sabhuku tazviona zvichitaurika parufu tanzwa zvese zvaitika asi Sabhuku waramba kugara pasi nemudzimai wako kuti atenderere nevamwe nezviri kuitika kana kuri uroyi zvaonekwa nemunhu wese saka iwe warambire nemukadzi wako nesiwo mana kuti takumusiya ikoko wozotishedza kana uchida kutaura kuno kwandiri kuti mukadzi waSabhuku ari kusungwa nemakavi vaya zvakare vakauya nemwana wemufi vakatozobuda pachina pekupedzisira kuti izvo vabatsiri vanga vatoshedzwa kuuya vakuenda nepakashedzera kuti isusu takuenda vanotida vachatishedza asi Sabhuku kana uchikwanisa titeverere nguva vabatsiri vakauya nemwanasikana wamai vanga vafa vaive kufuka machira vave yes vakasikaziva hapana ng'ana chuma hapana reredza tambo dzendazi dzikuratidza kuti mukristu vaingori vanhu vakafika sezvo vakafika vanhu asi hapana iziva kuti mubatsiri asi mwanasikana akati nevakadzi vatatu kuita 4 iye wechi5 so vabatsiri pavakazoenda vabatsiri kana kuti shamwari dzemwanasikana wamai vanga vashaya pavakasiya vataura kuti Sabhuku titevere pachine nguva sei vakasiya vataura mashoko aya hatizivi nokuti Sabhuku ndiyani mukadzi ari kurwara right kati Sabhuku kadai zvaigona mutitevere paine chi paine nguva asi mashoko andiri kugamuchira kwezvo ndekuti Sabhuku asati atombobvunza kuti vanhu vanogara kupi asi mukadzi wake ari kusungwa achiri kurwara vai vanhu manje vave tisu tine chokuita nevanhu vakapopora vega kuti tine chokuita nenyaya yemukando asi kwaSabhuku ndokwamira nyaya yese ya pakaipa muri yeZimbabwe munoti kudiniko neichi chiri kubva 07 ibhowera iyi baba Isabel handiri yasimudzambata tirove pakatsikatsika handiri yasimudzambata wanandirove pakatsikatsika andiri yaiwe wandirove pakatsikatsika iwewe andiri yamaika ndirove pakatsikatsika iwewe andiri yaiwe ndirove pakatsikatsika simudzambata pakatsikatsika simudzambata pakatsikatsika simudzambata pakatsikatsika simudzambata pakatsikatsika simudzambata pakatsikatsika tapyo What Almighty Sipaindi for the Peter the Pro. Fana tuzi pekishane mtiraima. Jumanda wakachuemba kemelikiasha. Sipiliti What Almighty. Tengi oro shiwini pinifo. Wakachuemba. Sipiliti. What Almighty. Tengi oroshi. Aki oroshi. Rikiti. Vo ndawe ndo ziri kudiana baba Isabel ndichazoverenga mamessages chepabhowera apo sando kuvabatsiri ndinonzi Vincent inzwa unzwe hanzi kudiniko baba patina bhoshongora makanyanya rambai makadaro munogona kuti zisa zviri kuitika munyika hapasisina kanidhi yokuenda paGoogle mazuano kungobata chimuti kanyemba na bhozho uye kana makumba please garai kure nemagasi chepabhowera chakanyanya regai mambo
chero pachake asimudze maoko chero. Iwewe kanyemba dai uri mambo waisatora kana muripo apo 1 ndinonzi chips paWarren Park 1 ndakachibata chimuti. Alright, vabatsiri vakanyanyawo ndinonzi maitanaka ndiri kunoko kumarondera. Icho chepa Bowera 07 icho ndosaka zvichinzi dzimwe nzendo taurai madzoka nekuti amai avo vakatoroyewa mari yavo asi kutaura chokwadi chisingapedze uka hanzi chisingaparadze ukama. Mwanasikana uyo akanotsvaka mushonga yokuda kupfidzisa varoyi. KB ndimutsiroka Victor Katiyo the game changer munyando Boss JB madziwa bendi panyamaropa James Majagada Veremu Mai Makoni Nobel Chabeta Kamanura Nashe Gotora Miriam Charovedza Rebecca Fosa Esa Kanengoni. Baba Isabel zvinorwadza kuti munhu wataura na izvozvi unongozonzwa kuti arwara atofa. 2 minutes asi usiri kuona kuti urwere watora amai vangu hauna kujeka. Aiwa Baba Isabel ameno mwana akabva atsvaga mubafaidza tozoverenga kahwane mamessages. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndine chandinoda kutsudzura. Wamuka seko Sheikh Man Matono chimutoka boda kuti ndisingakanganwe vanoshevedzerwa nezita remhando yepamusoro